pakutonga kwaita Mugabe ndiMnangagwa aitonga zvikuita kuti mapepers ese ana Mnangagwa tikakanya Mnangagwa takanya chino because pepa ikanayo kutoziya zvinhu kuti zviri papa ari kuzviziya saka tingangomuka tikangobvisa munhu katomuka toharasa Mnangagwa tosara tisina kana any pepa hatina evidence hatina pepa hatina chatinacho iye ndiye aiita mameeting because mudhara uyu ane makore akawanda achishandira nyika kungoonesana ende pane munhu here angati ndakasungiswa naMnangagwa ndikasafiswa ndikaitwa political prisoner pane aripo here sofa asi nguva yaMugabe wanaiswera wakasungwa but tinadhara bhiga Blessed Mhlanga ari journalist we-Heart & Soul ari mujeri ka asungiswa nani obviously andikastate ndo president ndiva vana Mnangagwa not necessarily not necessarily because nandiri kujeri kai not necessarily it might just not even be the case ndanditori kujeri ende ndinotogona kutozokuudza kuti ningi chaichaiye ndiye ari padhiri izvi Hello DJ Holly Makadi. Ndiripo hangu muri sei? Kuri sei South Africa. Ndakakutumira link makariwana pa. Let me check nobody busy you can always go through it at your own time. Okay. But basically what is there is that I'm an executor dative we-estate. Yemuzukuru wasiso John Rhodes. Ndiri executor dative we-estate yasiso John Rhodes. Mapepa esende nawo. Zvaitika through mukadzi wemufi bvatayo. Maafidavits aya, mapofa atonayo. Executor estate yatorwa nemakoronyera. Varuda kuedza kuba estate. Vanhu ava vanhu vema-opposition vakabatana nevamwe vari kuzviti tiri kuZANU-PF vachihwanda vari imomo. Vada kutoya kuhwanda vari imomo to just tarnish people. But if this guy is kept to Cairo, it means that he's one of the first good investors into Africa. Saka tinofana kuexecuta estate yake according to the law of Zimbabwe. Tishande ne-constitution. Tishandise act yema-deceased people. So that vamwe varungu vari kuda kuuya oro maJapanese oro maIndia vada kuuya muZimbabwe vanoziva kuti aiwa kunotoexecutwa maestates uko zviri pamutemo. Hazviitwe zvijambanje. I don't know, are you getting what I'm trying to say? Yes. Saka estate iyoyo kana isina kuexecutwa according to the law of Zimbabwe. Makoronyera achiti tatora zvechitsotsi. Bo ndakavasungisa. Ndakavasungisa vamwe wacho. Ndavasungisa bvo vanditira macounter dockets bvo vabhadhara vanhu mari bvo vandisungisa inini. Saka izvinezvi yakabviswa kukoti futi. Yakanzi by way of summons futi. Okay. I had to hang in there as an executor. But ndakuziya kuti ma-opposition vanhu vanozviti vari ku-opposition nevamwe vanozviti tiri kuZANU-PF hatisi kuziva kuti variko here because hatimbovaona patinoita misangano yeZANU-PF panoitwa marali hativaone vanhu ava asi vanenge vachingofamba vakangohwanda vachiti tiri veko zvekunyeba zvega zvega ndo vanga vachitraya kutora estate because ndakavataura ndikati inini I'm doing my business here pamapremises emudharo yokufa wekwaRodzo. Kana mati chinhu chatorwa nehurumende kandipei offer letter yangu. Kana mati ZANU-PF yatora ndipei offer letter yangu. Kana muri kuti nyika yatora estate yaRhodes ndipei pangu because nditori paground ka. Ndopatakanetsana ipapo. Because vari kutora ma-estates evanhu vakafa varungu vaya vanotiza vachinzi wakuda kuri vobva vachichidzirwa uda kutouraiwa iwewe Mnangagwa wada kukuraya zvekunyepa zvega zvega. Mnangagwa hana munhu ada kutombouraya hana munhu ada kutomboguma mudhara munhu ada kutongopedzisa term of office dzake cleanly osiya akagadzira zvinhu according to the law because ndiye aigadzira mapepa ese. Mugabe anga asina chaaitonga pai. Mugabe aitonge achitongobatsirwa pakutonga kwaita Mugabe ndiMnangagwa aitonga zvikuita kuti mapepa zese ana Mnangagwa tikakanya Mnangagwa takanya chino because pepa ikanayo kutoziya zvinhu kuti zviri papa ari kuzviziya saka tingangomuka tikangobvisa munhu katomuka toharasa Mnangagwa tosara tisina kana any pepa hatina evidence hatina pepa hatina chatinacho iye ndiye aiita mameeting because mudhara uyu ane makore akawanda achishandira nyika
Kungoonesana. And pane munhu here angati ndakasungiswa naMnangagwa ndikasafiswa ndikaitwa political prisoner. Pane aripo here so far. Asi nguva yaMugabe wanaiswera wakasungwa. But tinadhara bhiga Blessed Mhlanga ari journalist we-attend so ari mujeri ka. Asungiswa nani? Obviously andikastate ndo president ndiva vana Mnangagwa. Not necessarily. Not necessarily, because nandiri kujeri kaini. Not necessarily. It might just not even be the case. Ndanditori kujeri and ndinotogona kutozokuudza kuti ningi chaichaiye ndiye ari padhiri iri. Togona kukupa information because information iri kujeri neinformation iri paground are two different things. Kwasei pamapapers ake kukota nikakanzi versus the state ka. Kungoti handisi kumuziva Mhlanga uyu kuti inyaya. I cannot comment on it because handisi kuziva kuti ndiani. Okay. I cannot comment on him because handisi kutomboziva nyaya yacho yekuti who is Mhlanga. Ndikutonzwa word iroro from you. So I cannot. Zvinhu zvandisingazivi handizive. Okay, but ndakatoputswa handizivi. When it comes kunyaya idzodzo dzevanhu vakasungwa vasina mhosva, I can give you a list of people and vamwe vacho ndinotovaziva. Tanganeni palist yako yevanhu vanosungwa vasina mhosva. So if you defend the government yaMnangagwa kuti haasi kusunga vanhu haana mapolitical prison, aiwa ipapo tinonge tineta kupesana manje, because I know of people vakasungwa ana Namatai, ana Bishop Nyamakanga, Darabi varimo mujeri izvezvi vakazobudiswa zvavo. Ana Job Scala has been in and out, and then after 2 years munozonzi haana mhosva. Murikuona manje. So idini hango maonero angu. I cannot talk for other people. Ini ndingataure for myself kuti ndinopinzwa muprison nevanhu vari kuzviklema kuti vatombori the president himself. That becomes unfair. Inini tingo-clarify ipapo ka, because when you talk about the government, you are talking about Mnangagwa. He is the one in charge. He is the last office that will say yes or no. Can I explain something for you? Okay, I want you to know that the office of the president, office, it's an office. Yes. You get my sense? But those people, they don't have power. They don't have power to do things when they are acting presidents. You think so? I know so, because president wangu ari kuleave, mina Dr. Elizabeth, president wangu ari kuleave, and he was coming back, and pakatobuda secular rakabuda chiti he will be spending his leave in Zimbabwe, and then anenge akamirirwa for any emergencies anoda attention yake ku SADC nemuZimbabwe, meaning to say kuti vese ava varipo vari kuma acting ava, they are just puppets, varungosiwa ma placeholders anongosiwa, they don't have power even to change the laws, because daiva ne power president vaenda kuleave ka aichinja mutemo, vaisara vachichinja mutemo kuti no, mutemo uyu wakaiswa napresident hausiriwo, let's change this, and we all know kuti havana power, they are powerless. Saka inini mukazoya makudefenda ED and ZANU-PF, to me personally, those people vari kutikwadza and vari kusunga vana vevanhu vasina kana mhosva. Namatai chaiye akanzi akapara mhosva Namatai Kwekwedza akanzi akapara mhosva, ndomwe activist, so akanzi akapara mhosva akazobudiswa, she's on bail. Akanzi akapara mhosva yakaitwa musi wa27, yet musi wa27 she wasn't in the country. And then you say kuti hanzi hakuna ma political prisoners. Those guys, if they feel threatened with you, they will make sure kuti vakusunga. Even mimi makatosungirwa nyaya kuti mama kunetsa muchitaura nyaya dzenyu mukutaura nyaya dzeland dzemaproperties ari kubiwa. So Mnangagwa and ZANU-PF, those guys are responsible, and vari kutoba ufumi hwenyika, and you know it, but you are just trying to sanitize it, but ndo chokwadi. What I can comment on what I know. I'm yes. A very frank person. Yeah, I'm a very frank person. What I can tell you is this: as far as my issue, you could execute a leave
we-estate is ndaitwa of the High Court president the president ndo akaisa master of the High Court. The master of the High Court ndiye anipa ma-letters of administration. So the hurumende president Mnangagwa ndiyo ine the presidential positioning and ete ndiyo yaita kuti master's position isa pa execute. Saka they cannot fight me at the same time they've given me a leeway, master of the High Court, kuti ita kuti estate igadzirisi